Amira pamberi padara namaguta Yesu ndicho chokwadi. Yesu ndicho ndicho chokwadi. Mberi pachabatwa nemhosva. Amira pachabatwa nemhosva. Mwari atibatsirwa. Mwari atibatsirwa. Pamusoro inini ndo ndinoitwa Lazarus Mukotsanjera. Dambudziko rangu riri pamberi kuti ndine mhuri panapa ndemai newana. Tagara kudaro pane zvakaitika ini ndikazoitawo imwe mhuri pasaiti. Ndakaita vana vangu vanasikana vaviri. Ndio mai asi mudzimai wacho wakashaya. Mai mwana ndinasara naye. Ndokusvigara zvakanaka naka. Ndakumusha inini basi ati Mukotsanjera. Nguva yekuti tichafanana nepanapa yakwana. Enda kumusha unoziva. Ndagara kumusha 2022. Ndio pakati ndafonwa nevasikana vangu vachiti baba pagore ratokwana. Ndakati tuye kuzokuona. Ndakati zvakanaka ivana vangu. Ndakati arikona mamudzimai yangu ndikati mabhozi urikuona naipanga zvekuti vana vakuuya kuona ini. Saka zvikazamba nemudzimai wangu kuti inini handisina kuaona pano. Ndikati zvakanaka. Saka ndakatoita kuti kasirei ndakaenda kutaurawo vanhu vechechi kwavo kwaanoenda kuRoma. Ndobva vadouya mai vanoita zvose vakavaudza zvaze. Ndobva ndobuda panze nemudzimai wangu vanotaura panze nemumwe mudzimai wacho wechechi yavo. Zvachinzi aine murume akandishungurudza kuti andiripe nemombe. Ndikati zvakanaka. Nemombe akati hazvinetsa mombe ndagara ndinayo. Right. Musi wekuti tiite dare riya kuti tichipe madzimai mombe yamanje. Tikanzi takafanira kuHarare kune mwanakomana. Akati handisi kuuya. Ndafona kudhivaini kune rimwe mwana akati handisi kuuya. Uyu mudikenisi ari apa zvakati akati South Africa zvekuti mai tichidare nazvo tikuzouya muna August. Ndobva vazoya muna August. Tikati tipinze nyaya yedu mudare. Takupinza nyaya yedu mudare paya ndopakazonzi naivo mani zvikanzi nemwana asikana uyu. Iwewe baba unofanira kubva panapa iwewe unoona vana vako. Tichapa mai mudzimai mombe kuti adzisungure zvangu akati ndakachigumbuka. Ndobva ngoto iye ininiwo kana kuri pakauti handichadi. Nazvona ati zvakanaka. Tagara paya. Tagara. Ndazoti munana December. Ya, December. Ndikanda kuti dzoka kuti mabhoyi vana wada kuzoti wawo nguva yadibe safitoita sei apa. Zvachinzi izvo hasha izvi ngezvako izvo. Ndopakapatanga kuchinja zvinhu zvese manje. Inini wacho ndakuchitongo naye mai uyu. Handina chinhu chandichati kumba pangu inini kuti tidi hanzwisisi. Right. Tine zvipfuyo kumba. Anoita dhinga kuti uda kupinda mudhanga nokutengesa. Right. Tadaro paya nekuti ndiitawo chimwe chirumaji zviri kurapa kuri. Padati iyi nyaya iyi handinisi. Ndikanditsvaga ukama inini. Vandanda kuna Sabhuku kumanya. Sabhuku ona ida kuti ndanayo panapa wana iwa watokura. Wada kupinda kudzimba dzawo. Saka roora racho iroro nekuti wakwati wauya panapa tinotambira kuupi. Ndati kuna Sabhuku kumanya uya Sabhuku munzi wenyaya yangu. Right. Vatamudza vanhu vatamudza paya. Tagara paya pamanje saka famba kwenguva. Vana vakatanga kutsvaga wabatsirwawo vaprofita ndokuchiuya mwakabva kumarondera hapana pazvinhu zvakamira kuti saka iwe panoda kuti mutipe mbudzi tigadzirusha neropa rebvudzi ndikati haini handisi kuda zvozvo kuti ngozi yaita kuti sakanaka saka kuchiuya tiitaura nyaya yedu iwe kuti mamira yakadai nasabhuku oda tichadi ndozo ndikana vakomana wauya apa sisi wari kuuya maprofita tozodi ata kuti uye panapa igadzirisa nyaya yenyama mai kune nyaya yake uyu yakaita mani na 2023 muna November. Right. Ndobva maprofita auya tapedza paya. Ndakona kuti nini pakauya vakomana apa nasabhuku sana munhu wakomana zvake pokupedzisira ndati kuti kasiri wakata nyaya yacho wakomana uyu nemunene wake. Handika ndobva wauya kumba achiti tauya panapa. Iwewe urichungudza mai panapa. Mari une wana wako wati wauya panapa. Handiti kataisoke ndikati December ndikati uya muna December 1. Hamuna kuuya kanzve zvakanaka. Saka nyaya yedu ndatoti wana mama wake mai wangu. Newewe ukamukotsanjera wacho. Wanga wachiteera nyaya iyi. Handiti saka hapana andazonumuka. Nekuti mai uyu zvakaita kuti
tine mwana uyu akagara pakati nesiyawo andika takanesa naye kusvika azonjei baba kuti ndirowe ndiwo muroyi wangu nguya andika patakafamba tese naye wacho ndikiti akatoti hati kwakati tikati naye kumubatsiri akatoze madzimai imi gare matakati chena ndikuti usikane nezambuko andika zvekuroma izvisiyana nazvo kana wapedza roma uzodi wapedza pana usina kuruma zvakanaka right akaudzwa zvikuita zvikatoshaya basa that's what kaumhanya but uye futi mudozi the same one akati wasikana wachotwari mwana wangu iwawa iye yakona ikagamuzira transa baba ita kuti wana waiti mafofonse esu kati autsvaina mabasa zvegazokinesa right takagara paya so that was muna May muna June ndifa kuma 15 zviri koko ndobva auya futi rimwe baba iyeyo ndasana ndasekuru wavo nemotikari ndakunyama andika asvika paya baba vaibva kuti ndaitobva kutoitini baba aiona kusvika ibva kuti ndikumbira kuenda kumba hurikata ndikuko ndatarisa baba handatowaziva ati atoke ndebva ndobvakazoka saka tinatso tiri mukicheni mangu iniki takagara pa ndopakasina sekuru wavo handazi sekuru wamadzimai ava ndisekuru ndikuite uyu maedze andika ndiyakushanda kumba kwababa wangu kwababa kunyari kunyanga zvakanaka iye maedzi akati inini panapa ndinoziva mai ava ndovanemiziya avo andizve ini muba ndatomuziva right kwadzi ndozi mai anoti mukwati munondizira kupi haana mapinda chimwe chinhu akamakanyara andizve ndekusvira chikafu amei zvokubika pamoto ndokubikira mudiwa wake ngoti munhu ndinotaurisa ndiyo first girlfriend yake yamai wava ndikamudakandadza kwarisaka pamoto sikarikati 81 muna August okay ndati inini mai akanditi muna 81 muna August tiri kwarisape maodox aiti mukodzi webaba ava andiangari mukomana wangu handizve ndikati okay saka ndi munhu akauya futi kumba kwangu manje munhu iyeyo futi kumba kwangu mukicheni mangu akabika chikafu chekudya naiyo mudzimai handika saka nini ndikamuti kati iyi nyaya iyi iriwe ndikwi kukunijerera ine kuti akati undiudze chekuita mudzimai wangu pane chine chinhu wane chaunondiudza kuti ndakati ndikuchere handisi kuda ndiona kuti panapa chikafu chewapira paya wakaenda mazona chitaure kuti hama dzavo dzinge dzizvo ndedzekwanguka right pakazuva komana andika manje muna musa wa 15 May right ndivatati wakasvika tori kumba andikatosvika watosvika komana saka kutiti vandangodzvanzi achangomwana mukana adzikatopita kuti mhosani kana andika right padaro payapa mai akatiti wakomana wangu kati wauya naye ndikati handitine 4 years inorogara wako bedroom ini handichakuti uye mudzimai panapa handichati nguzivi 4 years ekakwaneti handika saka iwe ndiwe baba wachimiri saka muri inomakuma inini handipandika ipapo ndine yangu yekutoti ndikutorwadze nekuti munhu akaunza boyfriend musha mangu handika right ndobvakenyara ipapa matazoenda wasvika wakomana ndakati iyo zvezvi kuna sabhuku kana pane zvaita ndozokufonera handika saka vakomana zvakenda ngezvekuti uye nemunina wake watituti wakauya uye musikana hana kuyapa right tikangoti taure ndopea zvanzi ndikati zvanzi ndakanzi ndana kuzara manje handika ndara iyoyo uri kuchimudza mai wedu pamusaka pewana wako auye panapa zviwana zvavo zviye panapa of course onaro rwadapina mumuchamawo baba ndinike saka ndinoda kupiwa rori akautodya mari yangu iwana wangu vatizve vaurwa panapa hantivarembe vari kuenda murume wavo handika zvanzi ndikati gentlemen ngatiiso kuti mangwana ayo kwakaedza kati titi wabereki wamama ukamutsanjera handika andikayo tochipinda munyaya iyoyoyo nenyaya yekuda mumusha handizve zvikanzi uye uyu nemunini watwanzi ndharai akuda zvakadaro panapa hapana sabhuka noya panapa hapana munhu anoyotunga nyaya yedu totungatega mutikwe mutotemutomusa makomenu here zvikanzi ndozvatwa aba ngwena yacho no reka ndinodzima mvura kugadhini sipinge ndinozowadza mvura ipano ndikati pandakandosuka ndikundodzima so mangi sekusaka atosvika pa chiropo ichi chabva charokusvika pazito panapa
uyu ndikona nhasi kusonwa katozana kuti vandazongotsvaga wakomana vanoibatsira wakomana wetawa webhoisa yangu madhokota ndatsvaga mukomana mupurisa kwabva kwadisiwo avangoti muri kupinira ndikuno kuti jeff mhanda zvazatsoka chiuya kubonda tena hospital tonodi ndiono kuti murapa ndakusvika pabonda ndangoona nezvemushando ndada kuda kunosona ngiyangu maspeech yangu panapa noto x-ray handika ndanzi mapiritsi nemafombo aya zvakapedza tadzoka kumba kumba kuya zvaingaite mandiyo handika musechipima kusei pane jara kumba kwedu mabhoya ava zvanzi ndikachichambobuda kwenda kusvika betadeni kuti chironda kuclinic zvanzi uri kuenda kuclinic wokutsvageiwe ausizati pane jana panapa pane jana pano ndokunda hana kuti ndiende kujana ndiri murwere ndikatoadhiniswa kuti ndirapwe kusvika zvanaka vatangobuda kuti vatatomwena musechichina chacho kudhipi kuri ndani kana akiyandenapa ndipatotozewa kuna manya kuna sabvukati chanondiriwedza uya zvazvatatanga zviya hazvashaya basa ini takatadzwa nevakomana ndaisa mumanya ndikabhugwa mumanya vakomana vakomana vakati vachindirowa inini vari vaindifanzi iwewe uri uchikudza mambo nyowasikana wako handika iwewe hauna mvudo wekugara panapa pambo mumba ndakavakane naisiwa zvemari yangu yemazuva tuiwo daita zvemazuva hamuna mvudo wekugara panapa panoti mama vedu noti iwewe unokuda kugara panapa enda kugara kumba kwakwenu wako wakadzvarwa unogara ikoko hai ndendiri muda kuti kudikwe atidikwe kune mwana mhini ungariwa matombo kovanetsika mwakazokara apani wari kugara kupi inosemushavatakaigane zvine mari yangu zvese tinazvo apana chandisina ini ndopandikati right apana chakachata apedza payapa ndikasitohasha madini ndikupopota ndikatuka zvinadzi ndibvakeyu ndemuina gwagara mumba ndokopapapa haakanautaura hayi papa ndazobhoira mwana kati okay mutengo ndori hakuna kuzosera 100 right vakakonyara zvinataka saka ndibvatazoti gare toita sei sabu vanhu vasura kutongwa neyo handine ndandakati kudhonwa kwanditende kwamamunda nekuti hasura kutongwa ndosaka munataure pa ndonauya ndinayo tine mombe dziri kudanga dzamai ava idzodzo dziri papati dziri pabhuku pangu handiudzi kuti chichitungisa mombe kana chichi kungotora mari yose muhomwe lasiti manhanda wakapaka kuda mombe yeminavo lasiboni mwana wangu lasiboni asi nenyanye hundo yakuda mombe ndikati kwenda kule uyu ndene ndamudanga nga mutsimi kapo handiudzi manje apa pakauya munhu wechibage akatora nemoto keki aenda mai yavo vakaita 2 days asikadai kumba mai yavo mukadzi akarorwa ndakachazvese kuroora munhu kani kuya kumba 2 days matorina saka wakwenda kuya wanavo nde wangwenda takatidzoka vana vachinotovati baba tisikudii pazvinhu zvatiita kunoku iwa vanhu vachishamitoza handika saka iye zvezvi mwaamaakaitikati kuti ndinobvuma ndizozita ikuti ndewangu wanavo andivana baba wakauta wakachimanidzoti kuti ye baba wanotengera iwa ndozokuda kuti hamuna baba wanotengera mazera iyoni haana mwana haasati avo ana papa ndivo baba iyoyo uye vakatapanagodzana neprofit musikana vari papa asi zvoti vakaudza maprofita kufana 6 kutara kuno hapana chachabuda apa hapana chabuda hanhasi muno muri kuzoona boys and girls atope ripota katikati ndiri mumwe stupid one muri kokudza mari kubva munhu ani padhanwe munachibva kuya kuno kobatsira kuno mukushayei mari kuenda bota fokupira baba muchefa zopera saka ndo mamire zvakaita ndonaa nyaya yangu mamire rakaita Amsoreshi. Ni ndoitwa Maria Mkusanjeri. Ndoitwa Maria Mkusanjeri. Saka ni ndakarorwa kwaMkusanjeri. Ndikabereka wanangu ndina 7. Saka baba vashanda kuHarare. Vabva vaita girlfriend ravo kuHarare.
vabva vaita mhuri yavo, vanga vasingandibvumiri kuti ndiende kuHarare vaidini, zokuti ndaitosekwa nevanhu kunzi murume wako iwe hauzivi panogara murume wako sei. Ini ndaisatomboenda pa, ndiriritira vana vangu nemaricho. Vana vangu vakakura nekuenda kumaricho, iye ari kubasa anambobvira amborovha kana nezuva nerimwe achichengeta mhuri yake ikuHarare. Umwe musi ndikati ndasi baba ndoda kutoendawo nemini, hazviiti pakuti mwana musondouya pana paholiday chete, akauya ungodzoka nemari yake muhomwe. Ini ndochengeta musha nemwombe ndii ndaichengeta pamushapo nemhuri yangu vachiri vadiki. Ana kana hembe yakambonditengera kana uniform chaiyo kuti vana vaende kuchikoro, vamwe vacho vaitofundiswawo nepurani, vamwe vaifundiswa nehama dzavo. Umwe musi ndikazoti baba zvanyanyazvo, ini ndoda kuendawo kuHarare ikoko, muri kugara pai? Kwai ndiri kugara Muti. Ndiri kugara mwena. Ndikati nhasi tiri kukwira tese bhazi. Ndakafara kuteera, ndikati twara kabhegi kangu tuhembe twangu tuiri, vana vakangonditarisawo kuteera mumashure. Wakafamba ndikateera mumashure, kubva adzokera so zvikanzi uri kuenda ku, ndikati toda kuendawo, ndoda kuziva kuti pauri kugara pacho ipapo ndo tichagara tese. Kati handina bai kuti ugare baiwe. Ndikati aiwa zvibaba, pamuri kugara pacho ndipo tiri kugara tese. Vatitendere. Zvikanzi uri kuenda kudzoka kumba. Ndikati ini handisi kudzoka kumba, ndaneta ndiri kutoendawo ikoko, zvikanzi ndichakutiza kana ndasvika kutauni. Ndikati kana wanditiza kubasa kwako ndikusvika, ndichasvika. Akabva adzoka abva nditi hakapaura pabva ndonda vandigarira vandirowa zvifaiti. Ndakabuda ropa mukanwe nomumhino, bva ndasara ndiri papo. Aibva angoenda bhazi rari chikwenda ndekubharabhara. Chandokunzwa pakati penyu muri two ndechoti hamunobvira mungogara mese zvakanaka. Kubva dzokutanga kusvika izvozvo mungoro watokunetsana. Saka mubvunzo wangu wokutanga ndekuti muchiri mese muchiri kudanana here, muchiri murume nemukadzi here? Tiri kudanana zvokuti hama dzangu dzakasvika pakuuya kana makatanga chibhakera muchangobva kuroorana nanhasi makuma 60 something years muchingori muzvibhakera. Kudanana kwenyu kuri pari? Munoratidzana kudanana nekuchayana? zvitorwa zvapana vaishe kutaura nokuti ini ndakatoshingirirawo. Ndikuti pacho kana zvinhu zvisiri kuita hazvisi kuita. Andizvo musamanikidzire zvinhu zvisingaite, because at the end of the day muchakuwadzana. Izvo nditoona mhane ngozi gamuchana. Mwana kurova mubereki ingozi, unotanda forces. Although vanhu vachizoti hauboto rinonetsa sirikendera mai, asi ivi nyangwa baba boto ririchi ririko. Mubereki haarovi. Tiitesa nditi pari nyaya yenyu kwakushungurudzana pamukuita imimi dambudziko renyu nevana wakaita murume wekuHarare riri pano. Murume haana kuda kundichengeta. Dambudziko revana wakaitwa nemurume wenyu. Dambudziko hapana, asi iye manje ari kudzinga vana vangu kuti ngavabve pano ndimunze wekuHarare. Ndio pane dambudziko. Ambo iri zvokwandiri anenge ari manyoro. Sei chidaro? Kana vana wenyu vaine simba rokwanisa kurova baba, baba anozorova nesimba rekuwadzinga. Ungarodzinga vasikana vakarambirwa. Kana vana watori nesimba rekurova baba, saka baba anozorova nepi simba rekuwadzinga? Kana atomborowa ndiwo mwana wacho ndiwo aruchaya baba. Ishe baba vanotukawo. Vakatuka kuti pamhata pako uyo ari papa. Zvishoma izvo kwezvo. Kutotukwa henyu kuzipenyu zvitorinani. Ko kutukirwa pamai venyu nepababa wenyu. Kutotukwa penyu pashoma. Vana vazovasikana vanotoda kuroorwa vachiendawo chitopfuura. Dambudziko rangu iri nderekuti mai, vana vakaitwa nemurume wenyu neumwe mukadzi, handizvo, hamukwanisi kuti murume wenyu asiye vana ivavo ndevana. Ndo pachirungu saka muchinzi muri step mother, meaning kuti mutoriwo mai wevana ivo. Havasiri wenyu asi ndevani.
ndewenyu because wana wemurume wenyu. Asi inini mutemo zvaunoti muruziva here ndikaende kubatsirei muruziva here kuti murume wemusi panofuma asipo wana iwowawo wari entitled kubenefita zvinhu zvababa wavo zvosiyana muruzviziva kuti minda iyoyo dzimba idzodzo nemombe idzodzo nembudzi idzodzo wana iwawo wane chekuita nezvinhu izvo murume uyo akafumba asi saka hapana chavanowana muri imimi mai baba obva anoita obva ashanja namai inini kuharare obva aita wana zvakafanira kuti baba awane madzimai wanganisa izvo vari madzimai maviri madzimai ake newana wake saka musha wamurugara iwo wana wari kuharare wari entitled kuya kugara musha imomo nekuti mumusha mawamba wavo maizivatizi kuti wana wari kuharare minda yamuruti ndeyenyese mukafuma musipo wakomana wari kuchaya baba nechibhenene minda iyo wari kuhambirana nevanasikana iwavo kuti muda wani wababa baba wani wedu tese izvai zvokuta izvai ndikuzvakutaura zvingava zviri zvekuti mwana achengetwa kana kuti haana kuchengetwa asi hazvibvisi umai kana kubaba wana wakaita marombe ngewa baba wana wakagona kusikuru ngewa mai asi chamusikakangani wanogona nemarombe wese ndewa baba hapana zongodaidza mai kuti baba kana unodaidza baba kuti mai baba ndi baba mai ndiani ndi mai wana mai mukasiyana asi baba kana ari wani baba ndi baba uruzvabwe baba uyu pauyu pamakabvomba kwenyu makati maenda koororwa ndi makaenda koororwa ndiani ndi baba nditi makabva riri minda kuba kwenyu yemuruzi aiwa tobatsira tokutonesa nyumba yangu kuti kwamakabvaumba kwenyu kuti makoororwa makatakura kabhegi kenyu nedhuku renyu nezambira renyu nekakana makarongedzewa kamakarongedzewa nditete ngekuti mogare zvakanaka mubhegi menyu handiti pamwe nekachadi kwakutoenda zvimwe ndinozonerevi mberi handiti pamakasvika mberi hamuna kutambirwa here akatambirwa tikaita musha wedu mukaita chii musha wedu tiri tu nani narazaro ndozvandopedza kundikutaurira kuti razaro wewapamunaya pakutanga ndiye atingoriye razaro iye wamakatanga naye asi zvakazoitika maogara narazaro hazvifaniri kukutarisa kuti naka ndarazaro ngozi kana makuti mimai pamunhu matoguma obara muchabara here maguma obara makutaisirawo chii mazungu andikamuzanutwasa chamakufanonga muri kuita izvizvi kuti muone kuti ini ndaraza chiri kuita kuti wana wamusabatwa zvikuru chii anzongona hana kuroorwa mwana mukomana hana kuroora havasi kuroora pandine mhiko edzo ndakaita ndianakaita iye baba pandine mhiko ndakangosazotauri asi ndine mhiko edzo ndakapiwa dzakaitisa vana kuti musaroorwe basa kupinda mudzimba dziri dzei kwanzi ndakangosazotauriba kuti iye abhenefitei amen saka munoti mhiko idzo dzadzikuti wana wenyu wasaroorwa asi wegirlfriend waroorwa because wana uda kutoenderora kakuna baba kana mukicheni hapi mugara bedroom akandidzinga futi mubedroom aiwa
mukicheni munopindika sei yarohwa nechitopu aiwa asinomborohwe nechitopu paakazobva kubasa izwai mai mazwi anokunda chitopu rurimi nyoka mazwa mbuya rurimi mazwa taura nerurimi anoputsa nyika munozwa mbuya nyika yese munozwa nhasi munorara vanhu varara mhanya vanhu kutakura wautiza ukuenda kuzambia angori munhu ataura nemuromo wake kuti ndikuenda mairi kutangu nhasi akurara uri kufa vanhu vanodini asi kachika taura karurimi kakanga ndokataura chete ndozandoti mashoko enyu mai anokwanisa kuti munhu kana nyange ada kupinda mubedroom asapinde kuda kupinda mukicheni izwai mukicheni kicheni munakira chimwana mukicheni mai kuti upinde munofanira kuva nemoto unodziya munofanira kuva muine chigaro chababa chinozikana kuti ngechani ndechababa munofanira kuva muchidyiwa chikafu chakanaka nembuka chinobikwa nemunhu ari kudini ari kufara arizvo saka muda kuti ndipinde mukicheni chigaro changu chandinofanira kugara ini chakagarwa nemwana ini ndogara pasi ndosvika imomomo vanotanga kukanga maputi kumira nditange ndaenda kurara tosara vachibika anzwa ndapinda imo mukicheni mai kuita nyaya nevana vake neni kana kuti mondona ndirimo hapana kuda kutaura neni saka ndinoya kodini mukichenimo chinonzi bedroom chii chinonzi bedroom chii zvinoyemikana kuti mbe 4 years makura enyu asi pota munondorida wako ari pamwezi zvaanenge arongedzera ndozakubvunza kuti imi makura enyu ndakura zvasi zvizimungochengeta ndakota mutsungurida ini hamurideni bota ndinooneka wakafambira saka nawo kunyimwangu etwasi kuti zvinhu zviite sei zvinake mbuya bota harinakiba kubikwa kuridya risina kushuka 1 risina kuibva 2 riine matombo 3 rakatonhora 4 akamuzwa bota roda chii roda tushuka roda kunga riri kupisa roda tudowi riri mupureti yakadini yakanaka nespoon zvine mukati bota nematombo riri kutonhora harina shuka ndiudyira mubande remuti ndiudya nezvikurwe ndinonisiya zve handitami narodinosiya ndinyepera ndine chikomba inini mbuya ndatoshandisa hakuna nyange wakadzawa mukagaro kana nyange wasikana usazofa wakafarisa zvekutaurira murume wako your former boyfriend kana achizviziva murume wako kuti wakadana naJohn ngaazvizivire kuti wakadana naJohn not iwe kuvhura mutauro kuti ndakadana naJohn ndiwe ndaidana naye sadadana newe ndakudana newe nanombomutarira pakunyepa kwese kutonyepa munhu iyeye aishandira sekuru wangu anotaziva mama wangu ini ndiye akatoya paumba ungoya negirlfriend neboyfriend yangu here paumba ndibikira saka aiwa zviri kweri asi imimi uyu boyfriend ake renyu nekudhara unoriziva hariziba vanambomutaurira kwaurondonyeka ada kugaza maize wacho aiuya panapa ungotaura kuti maize wakadana nene papi akamura kuti life zvamuri kuita neage yenyu hazvidii
munotanga kutaura nyaya yemagirlfriend nemaboyfriend maane 65 years 68 years kotanga kutaura nezvegirlfriend ye18 years isaini yevanhu vasiri kudanana isaini yekuti mumba zvinhu zvinomira zvakadii zvakanaka ukaona zvakutanga kutsvagirana kwekuru hayi inini boyfriend yemukadzi wangu ndikatoziva kuti mukadzi wangu angamudanana naye kana kutosaka halo David bobo fine totopfuura asi mwoyo wangu unongoti godo because ndotanga kuzvibvunza kuti chi paanga rimudanana nemukadzi wangu pawaimbosakara waimbodii ndikatanga kuzvibvunza bvunze kuti pawaimbosakara waimbodii saka zvandaita inini ndizvaita futi saka mai avo ndatonza mweya wasatani muchimba zvini nanovhotondurambira ndizvatodana naJohn umbandambira kuti handina kuti ndambodana naJohn handina umbodana naye ndiyo wangu kutanga asi wabereka usina kuzoyawo mombe ichimandamanda asi uchitoramba kuti handimbozivi usikana wakabva ngebhasikoro ndaichoveswa nemweya zvitori nani tori nani panoti uvoita kuti do kuti ndiDavis ndiwe ndakambodanana naye uku wabereka wako mombe ichimandamanda hawana kudya saka ndikaona Davis ndiri kuonei maziso angu ari kuonei ndikaona Davis uri kubviswa usikana mubvunzei kuti wakandiona ndakaureka mubvunzei uyu uri papa kuti wakandiona ndakararwa ngemwe murume here zvarutaura munyaya yeboyfriend wakaona akarara neni Achindokwandiudza. kuudze kutotsvaka nyaya yababa namai haipinduri newana nyaya yababa namai haipinduri nechii newana ikapindwa nemwana yaane ngozi mukati iyo zvizvo samasumuka iyo makachaya baba nyange atadze zvakadii yako kasvika baba pamusoro pamai wari kurowana kutsindira mai unobata baba womubvisa woisa mai uku wowakadzidza hautori chii hautori saidi rekuti ndakuchaya uyu nenyaya yekuti iwe wadai hakuna zvakadai because iwe uri kuzvishedzera kamukadambudziko mumba mako usikakaona achazofa bambo wozofamba wozwa kuti mwana wako ane dambudziko kuti mwana wako dambudziko uzozi bambo makangana here kuti gore riya makachaya baba izvo baba akakuchaiwa makachaya baba mukazodii uzi kuchaya kwakaita baba munozwa mai taurai mwana wako ende mugare pasi nababa mwana nababa iwewe nemunin'ina wako ende mugare pasi nababa baba achiri mudenga ripai baba wezvaari kuda achiri mupenyu kuti daka rake nemi riite sei ripenyu izvi zvekuti baba anouya nechii nemapepa ekurohwa kuenda kotasva skawa nechii nekuchaiwa nemwana waakabereka izvi hazvo zvakaupa rugarira izvi hazvo zvakaupai rugarira in as much as you muchida mai wemisteri but hazvikupi rugarira endai muite sit-down iwe nemunin'ina wako ndikupai mwedzi urikuzwa mudhara kuti munoita mudzoke pano mudhara munotaura kuti wana wakuripai chii wakuripai iri zvamuri kuda endai muri pebaba wayari mupenyu mukadzidze nyaya makaita naye because according to this this is a criminal offense ndotoshamisa sei mapurisa asina kusunga idomestic violence idomestic violence handiti itori neGBH mukati
itori nechibhizi grievous bodily harm iyi because pane chekuita nescow yazoenda kuti x-ray nechi yakachaiwa. And why usina mapurisa asina kuta take up this issue kuti ipinde kukoti zvamakaripota vanhu vakaenda kukoti iri nyaya ndibva ndaripota kuna muhlangano wacho ati mapepa ese madhokota haina kuenda haina kuenda haina kuenda haina kuenda nekuti mupurisa wacho haanozobvira asomboonekwa ati mupurisa mapepa ndaanawo ese nematsamba muona usei nyaya isina kupinda muchii isina kupinda mukoti because kana waenda kuripota nyaya kumapurisa ukanzi oda doctors inofanira kuzopinda futi muchii mukoti majors tozotaisa doctors report kuti injury yako yakakura kusvika papi uchakwanisa kupa mutombo. Saka go back wakamwakaripota nyaya ndakaripota nyaya ndakadai asi izvo ndezvekucriminal court zvedu isu zvecustomary ndokuti go back chimboisai hasha kusaidi unozwa chimboisai hasha kusaidi go back munogarisana nababai pasi mokumbira regero kunani kuna baba otaura zvaari kuda kuti mugarisane zvakadii zvakanaka because chinhu chaunofanira kufunga munengena ndechekuti baba wakafuma wasipo nhasi ndiwe wababa wemhuri unoziva ndatiri kuzviziva here kuti baba uyu paanomuka asipo you are the next father of the family whether mai wako aripo kana uchii ndiwe wakoma tisichenze pamba. Saka kana uchitaisa baba wako kuti umpe mukana wekuti apractice wababa wake chibva wazoti newe zvichaitika futi kupi kwauri wako wana wakabereka iwo wachakuchayawo iwewe ukaita wana kusaidi wana uchabara pambayo wachadzinga wana wako wauri kuita kusaidi. Mutemo mazuva ano baba hakuna chinonzi mwana yomusango unoziva kuti anambwe mazuva ano hakuna chinonzi mwana yomusango mwana as long as angori mwana wababa wababa wachibvuma kuti mwana wavo mwana wachibvuma kuti baba wenyu panofa baba avo wana wari entitled kuestate yababa wavo zvese zviripo zvamutaura wana wanenge kuti muchashare nawo. Saka zviri nani kushare in love not in bitterness kuti tiri kushare hedu asi akamona pane kuti aiwa tiri wana wanyamunhu guys dzakombudzi mbiri dzakomburi yamurudo asi izvo zvinoitika chete kana imi matanga kugadzisana iti pamuri vatatu ndimenyaya dzemuri vatatu because iwe wakatwasa ende munyaya iyi ndiwe wana the main culprit munyaya because wakatora side instead kuti iwewo unoda kwanza muparents pamwe chete uchitaura nawo wachinzwisisa mugadzisana. Saka ndakupa futi task iyo kuti iwewe ndiwe kuenda pakati pababa namai uchitaure nababa namai kuti vanhu vawirirana ndini kuti wataura namai imimi mbuya ndino nedambudziko because ndimi maakuinfluenza wana avo kuti waite zvisina kunaka. Imimi kana baba uchazvaita newana wako imimi mirai pasaidi batsirwai newana avo kuti baba namai mugare zvakadii. Mukati mini nekuti wana uri kusaidi kwenyu baba ari ega mumuchaya kuhama dzake pamuri kumuchaya zviri kuti hama dzake dziri kuti muchaya ibenzere chaya ibenzere wari kuti the reason yekuti hamusi kutaura navo iwo wasitaura nemi ndiyo saidi yekuratidza kuti they are not happy and I can assure you that one day they will come in. Asi paunouya hazvizonakidzi imimi mai nechi newana kakawanda kacho vanhu vatema utemera panofa munhu panofa munhu hembe hadzigoyiwi hatiuyiwo guwa haritarwi chii zvese kusvika matitaurira kuti chii chiri kuitika. Saka ndoti musamirire kufa kwemunhu nguva munayo gadzisai shamwari kune dambudziko iwe nehanzvadzi yako nemunhu wako endai motisori nemuntaraunda
ubva kutaura izvakuda then matambudziko enyu share nemuromo anokubatsira imimi baba kana wana wauya wana wenyama tomirai wana wenyu muwabatsira matambudziko chii because hamukaendi mukotsvaga ore kwamuri kuenda mapostori nechii zvese muri kotsvagei baba wenyu pasina izwa izvo chinoti asaende chii chinoti asaende nyaya yekuti imimi ndii muda kumurongera zvamunoda noti iye akurongerei zvakamunakirai unounza mapostori pamba pani ngepenyu akamuna ndozvakuti muri kuda kumurongera pachinhu chanofanira kunge achikurongerai imimi muchironga mese muchishaya maideas kuzvakana nini kutotona zio ndotozwa mukadzi wangu izvo kuti recha ini ndakandiriko ndakarara ndiri anenge aripo asi anototiza no chinotatize chii chinotatize munhu wenyu wamamuta ndosa izwai mbuya mirai batsirikai mbuya hamuiko hamuendi kosuma muridzi wemushaba kuti pamushaba pari kuya mapostori nhasi unonzwa kosuma muridzi wemushaba makarada yenyu tine mapostori edu apanapa nhasi chazokuzwawo noizi muridzi wemusha ndosaka achibva kuti muiteka zvomuda kuita asipo but mukaenda kwaari mukasvika mukati kuti baba tine dambudziko 1 2 3 4 5 tinofunga kuti vana vasororwa dambudziko but imimi masoto nditaura kutaura kuti maakupa mareasons ekuti anotiza because masotaura kana nyaya yenyu mataura maimi kuti azi baba wakapa mbiko yekuti vana havarorwi havagari zvakanaka mataura kana and that's why maakuita zvese zvamuri kuita makabatira kuti baba wakapa mbiko yekuti hamugari zvakadii saka mhiko iyoyo moibvisa sei kana musikatauri naye iwe wataurwa namai wako iwo kuti baba wenyu akakupirai mhiko yekuti hamudi iwe haurori uyo harori hati saka muda kuigadzirisa sei muridzi wemhiko pasina aikona zvamuzotaura muridzi wemhiko muri kumuziva asi muda kufamba muchisiya muridzi wemhiko yacho saka mhiko yacho muda kuigadzirisa sei arikokona zvinotaura uriyesa zvinotaura kuti mai wataura kuti kune mhiko baba une mhiko yakakuisirai imi mukanyakuteerera maistering munopinda mugomba musarikutaura mukanyakuteerera mai uyu stering munopinda mugomba ende mugomba irero hamudiwa taurirai munhu iwewe ndakutaura neaza basa renyu zvizvi unzaiwa maparents together share chi maproblems muronga pamwe chete nemurume anga waine hasha hasha apo chai ukatomutesa dai kubwera kwake isaine munhu ane hasha but hasha dzake dzadzire kuti ari kuita hasha zvese pamwe pacho ndi muri kuwedzerawo chi hasha dzake ivi chimomupa chigaro chake chete kuti kuzokwana murume kurasuka pamusha kuti wakobana ndashungurudzwa pamusha handisina rugare riri wakobana handisina rugare pamusha uri kovhara mvura chituropo urida kudaiwo chituropo kuti upinde mukicheni hudzu saka unoti munhu anoita sei pamusha pari ndepangu kweiwe wadi kuenda kutsvaga pavo wakura you're over 18 years sei usibva pamba uchienda kutsvaga pavo because apa pamurera zvituropo murorera zvituropo pamba pake pamusha pake iweyo over 18 uyu musikana over 18 munini wanga over 18 andi kusei musi kuenda kwenyu kokutsvaga kugara ibvaika pamba uepe ugara nebaba wenyu yekunoti munoda kumudzinga pamba pake munoda achiende manje pamudzinga pamba pake aiwa ndobvunzwa kaiwo munoda kumudzinga pamba pake munoti aende iweyo over 18 uyani over 18 tsvakei endei motsvage kwenyu imimi bhaya urutengesa futi mombe dzake ukanama kuita simba rekupinda mudanga kosunga mombe isiri yakoba kotengesa mapedza moshaya mari yacho namai wenyu baba ndiye akatenga ini handinambotengera ndambopihwa mari yacho
baba wakatengesa ng'ombe yake ndiye akatanga nazo. Inge mwana. Kana uri mwana pamba usina imba yako, usina danga rako, usina motikari yako, usina chii, muzwa. Kana uri mwembe yako irugara mudanga mangu, kana uda kuiburisa unondisumawo. Haungobudisi because danga ndinaro. Angoniza. Wana wenyu vane mombe asi havana matanga. Apa munogona makamuchaya musi unomuita wendi kwasabhunasi because urichi ndone jananasi. Imi mwana kuendesa baba ujana. Kuti afunze mombe dzenyu. Mapedza mutengesa mombe dzenyu mwesa bari mombe. Hamubika na senti. Guys, musadaro. Munozwa musafurira nezvinhu zvakadii zvakashata muupenyu. Zvandikuudza pangu hauna umwe baba unless mai yenyu akakutaura kuti unomwe baba. Uzwa kuenedzotora unless mai wenyu akataura kuti mune umwe baba uye hasi baba wenyu, then treat him the way yamuda sei yamuri kumutreata. You regret this much. You will regret this much. But chandiri kuona chikuita dambudziko ndechekuti muramba makaungana pana mai nababa imakura zvokuti munofanira kuenda upenyu. Minda yenyu yakakura sei mbe? Aiwa. Kusarora kukura pamwe. Uyu atomuzera kuti akutomuklasifaya kuti itsvingorume. Iye atsvingorume. Iri rakuzibhachura iri because nguva yake kurora yapfuura. Uyu akuzisipinista uyu nguva yake kurorwa yadini yapfuura. Wakarorwa kairi chakanesa chii? Wakarorwa kekutanga chakanesa chii? Ndinotwa ndishambosanjera emisiya mukosanjera chakanesa pamene chekutanga chii? Pandakarorwa pekutanga ndakarorwa musi wa 2016. Chakakukure first marriage. Zvakati kuti handina kubuda mumarriage, handizive kuti izvi zvakaitika. Ndaida kutochata. Vakatouya nemari vakabvisa mari. Mari ikatodyiwa. Mazuva ekuti kuchato wakwana. Handinokwanisa kuchata. Nekuti munhu andanda kuchata naye andoziva kuti akaenda kupi. And then wabvisa mari otoshaya munhu akatoshayikwa nanhasi aziva kuti ari kupi. Saka izvozvo zvinondirwadza zvakanyanya kuti seiwo zvinoitika muupenyu hwako. Yechitu ndakauya futi ndikaroorwa ndikabvisirwa mari ndikagara nemurume wangu for 10 years. Tazobva tazongoseparatawo nenyaya yekushaya mwana. Then last year ndopakazoshayiwa nenyaya yekupona. Asi chinondishamisa ndechekuti pandairoorwa inini painyorwa list rangu inini zvaitarwa zvinzi wakomana kana makunyora list nyorai mari yatinozogona kudzora. Saka inini zvinondirwadza kuti sei inini pana ndichiroorwa zvinzi kana mabvisa mari ngainyorwe mari inozokwanisika kudzorerwa. Inodzorerwa mari inodzorererwa chii? Ndiwo baba zvitawo wakomana wakomana ndozvamakaudza baba kuzi chii? Ngatisachaje mari yatisingakwanisi kudzorera ikepeuti kana munhu haane kana taane baba zvinokwanisa kungarikudzara. It's not nyaya yekudazi istatement yekuti yes ane charutaura chikuadzoka kakuti baba ndingachitaura kuti siyende ukamwa because wafanira mazuva ano munochaja ma2k munochaja. Saka mudhara kutaura kuti aya guys ka chajaiwo pekuti nyangwa wakada kukaita zvinoitika ka hatizoyanyi kunyara iyo zvimutende chikwereti makarodza munhu ka ngaudzorere mari yewari
Ndoza ndokutaura. Hawaidzore. Aiwa. Izwa andikari kuona izvo ndikuze kutaura. Waona kuenda kuti kutaura baba. Dambudziko reuyo wakwanisi kurisorova baba. Asi munhu wemurutira madhodhi musoro. Ndiye anokwanisa kusorova problem yemwana wake. Iwo ikwanisa. Ilo muri busy kumuchaya. Vanoda here No. vanoda here Isi mwayo tukubatsiriya. ndotibatsira havana kana zuva rimwe ravanombofambone vasatotomborohwa kwacho. Vaenda mumakurupu apostori amadaedza awanda pane chanofamba. Iwe ndekomana. Mudaidza maprofita. Mawandiri akaita maprofita mudaidza nemanga dzamukwezi. Pane chafamba. Sei? Wari kuti chii pamukuenda kwacho? Wari kuda kuchii? Like point yamatauro yekuti tongoya pamba pavo tisina kuvainfoma kuti baba toda kufamba chakadai. Saka time yataizosvika tida kuvatsanangura kuti ndozvatafunga kuita semhuri vaibva varamba Because maronga chii? Dai mamuritaura kuti pawakaroorwa first marriage iwo. Hatisi kuti pawakaroorwa first marriage iwo. Baba wako wakaramba here kuti uroorwa. Ndati baba wako wakaramba here kuti uroorwa. Ndowaitochaja. Saka iwe mukomana wako ubva pedza ubhatisana. Rize china kuziza mukomana chii? Muri ndi baba kuti wakaita mukomana kubatisa. No, izwa mira tikubatsiri. Tiri kuti nyaya yemakatoporonga. Hama dzemukomana iyeyo kutanga munodziziva here. Munodziziva. Wari kuti mukomana aripi? Saka munhu apa tinotogara padhuze nepadhuze. izwa ikani mai. Munhu akashayikwa anoripotwa kuti missing person. Then adeclare as a missing person after 48 hours asikuonekwa. Anodeclare missing person. After a certain time, anodeclare kuti munhu iye adi akafa because hakusina kutariswa kuti achadi achakufa. Then that declaration was not made kuti munhu iye is presumed kuti kuzakafa. And so it means kuti munhu ukawo ariko pane paari but hama dzake ndodzizoda kumutaura echiti kuti munhu ari kwakati. And the reason why munhu akadi kuti wabvisa mari watokumbira muchato zvese waiita waroora wobva wangodisappear. Is either munhu ukawo pane chaakazwa maererano nemi iwe munhu wauda kuroora haaiti because of ukatongodai please siyana nechii nacho chiri munhu ndovhatisa. Saka akanyara kudii kukutaurira kuti shamwari ndingakuroori because of saka zvakati. Because ukaona kuti baba kundira tochaja mari yacho wobva tora mari yacho wobva achaya mari yacho. Handiti iwe woroorwa futi kechituu. Handitika ndatouyangane kuti akaizika nemamiriro akaita zvinhu chajai mari yacho ukasaodzosera because tine imwe chikwere chiri kuchita chazviri akadzosa chindoda mari yako kunoita sei. Hama dzacho dzakati chii kuzo munhu awandisa because hama dzacho dzofanira dzakaveka zitaura kuti ano kazita zako yari yakati iwo wachamboriwo housemate ndiko ndinodobvu kuti uzombuzorubuzo kusiko iwewo wacho wakapinda nemafambiro ako iwo wacho unotofambawo zvakanaka zvokuti unororeka uona nyaya yezvitura because unokwanisa kuswera mukupedza mari mumapostori muchasei asi unhu hwako unhu hwekuti munhu mwese anongogwana regai kapinda ifurari asi mumba chai baba ari kukura chai baba chai aine mwana wake ikendizvicho kuti mwana wangu ashandifadza ndeuyu unokwanisa kusadii unokwanisa kana kutadza kuti unokwanisa kutadza kuuya kuuzvaizvondizotaura kuti baba chaiko baba chaikadivi nhanzadziwo pahanzadzi dzako dzese unokwanisa kuzoti hanzadzi yako ingangororwa ndinini wananhingi handi mwari unoziva because why ndiuri kukura naye uri kuziva chii uri kuziva unhu hwake behavior yake kuti haiti
zvakava nepamba ukazwa mukadzi akutaura kuti ishamwari mana pakandabasa newe ndakugarira una mupana ini ukangontaura izvizvi I pack my bags and go ndizwa kuti madays angu anamba because unongotondirakidza kuti iwe mumwoyo mako handisisimo hauchatondidi zvawaida kuti ndiite ndikuitire vana ndikurodze ndikuchengete zvakwana hauchadundioni I'm now useless zviri nane ndiende kodibozwa kutochengetwa hangu ikoko ndokune vanhu nerudo ukawana mukadzi akuti ndakugarira vana vangu panapa hapasina chinhu haachakudi kanisaida vana wagarika ende ukana ukadziswa ndukandakataura mukadzi wamwe mukadzi ndakamutaura kuti mukadzi wangu ndukataura futi statement iyo yandiri kuizwa yekuti unofanira kuziva kuti iweyoka paunofa isusu nevana chafana kusana iwe akakutaura kuti ndinofana utakafa ndiani ini ndiri mupenyu ndofanira kurongera kuti ndimuzosara muinakiro ndikusenzerei inini ndimuzosare muinakiro nevana wako manje ita kuti bamboka katigadzire upenyu hwevana kuitira kuti mangwana kana tazofa mangwana kana tazofa ikonoti mangwana kana wafa tinosara tichidii tosara tichidii bato vakadzi vakawanda nechii wane dambudziko iroro ivi nyamwe ndiri padeathbed kuya konditaura chinyora chibabanyora kuti utora chiiti padeathbed handinyori because uri mwari here wandora ndakufanira ndozvandidzoto asi chekutanga mune mhosva yemina here muri kuonanga mhosva diki asi mhosva yakakura because kana mukomana asi kutooneka zvokuti wakafa kuti wakafa arikufanga agwira kamukadzi wake kumarodza mukadzi wangu sei munoziva poindi yamunozota takubatsirai kuti kana muti munhu haasi kuonekwa zvamu chose abhadhara roora zvese wabhadhara nemari yekupira muchato nezvinhu zvese wobva mudzidzisa pii haachaoneka akuti navo the 17 years no wedzi umboti ndiri pakati kana kuti dika roshamwa ndazorengera kuti achada kuchata nenyaya yakati kana kuti achabudi kana kuti hakuna angoziya mari bai kubhadhara zvese roora vabva vapedza nekukumbira muchato zvese uyo watogadzirira zvese kuda kuchata uya kumuchato wakatoya kubva kugotwana saka akabva angondienda kogerwa mutaundi asvikira kwamadhaka zangoenda kogerwa mari dzakangoti munhu wakaenda kogerwa achita chitota tichizamamango tichivhikwe ngetaura chokwadi handizve handikasakanga izvezvi sekwadi hachitobuda taura chokwadi baba wemutazamani uyu muri baba wemurume wake andika munini wake musikana wenzi Grace wacho mukosanjeri akasangana nasazawani kumusha kuri kumusha kutsibe magadeni zvikati mainini baba mburonya akaenda asi kwawo kwachauya ndibaba wemwana achira kuti munini wake uyu kwacho andika nduzoti akati baba mkuru wemainini baba mkuru wenyu ariko achauya mburi babata uyu aro wakati atororwa futi nyaka ndaka kumusha kuna baba uyu atobuda futi atobuda iko arorwa futi ndikachena mushtumiza pacho ikoko ini 10 years ari marriage yobva yapera futi 10 marriage yo 10 years yo no man ndosaka ndikuti muruzvitora simbo muruzvitora simbo atizika but hamufanira muzvitora matora emuruzviita because kuti nyaya yenyu ibude pachena handiti go back vakomana kuna kurora ari chii aripo handizvo akashaita kwasara munini wake munini aripo endai ikoko endai muite sit down neone day one kuti guys want to know kuti nyaya ichaicha yakamira sei
because makabhadhara rora makumbira mutaro nechiyasi anofunga mukadzi wedu mwambochisape nanhasi we want to know kuti zvakamira sei. Sunungurai mukadzi. Sunungurai uyu munhu ana kusununguka bobe. Chiri kumusunga hamusi uchiziva bobe. Kana baba wacho akakwanisa kutaura kuti ariko achauya. Ari kuti pachimanyika chiri kuti chibambu. Chimanyika ichi. Chimanyika chiri kuti hapana kucheka. Ndo saka ndachiti mai handiti kuti munoona kuenda ndokuzotora mai matima wewe kuti mai kuya kwatotora handiti ndosakataura kuti imi muri tuiwe mukaitirana hasha handiti musakarespektana mukatadza kugara pasi semukadzi nemurume muchitaurirana uyu acharamba achitambudzika uyu acharamba achitambudzika because akamazwa poinda ati kana mwatenyika zveuyu zviri kumunetsa handiti madii madzorera mari yake, dzorerai rora rake, zvinhu zvake zvakabhadhara chaizei, dzorerai henyu, ndisununguke, because nhasi uno, alright, uyu arorwa futi, handiti uri pamunhu, uri kuenda kogerwa, pacha, ndakasvika kusina magetsi, ndikada kutanga kugerwa magetsi aende, ndada kutenga kugerwa magetsi aende, pandambotega ndingomire, saka handazosvika magetsi ari, ndagerwa ndauya asi uya aripo andi murume munoidi ipapo ndine pamwe pakaziwa kandinako kadiki andika ndofuka pandataura inini kuti akanzi kuroma bombira kudini kuenda nomubatsiri kuchitungwiza wandire iye wai ndakati baba muridwa kunuku ndikati vakambosina kutingwa kwaishakwekakanipoza ndikwandikatoenda ndikasanibatsiri akati baba uyu ndechirwere chanyacho chendengo handizvoi saka unoenda unodzoka handimazvona unoenda unodzoka handimazvonaka saka ndoexactly chaizvo zvakatoitika zvacho handika saka zvinoti pane ndoandienda munoda kutsanwa kwekuti jekoka vanhu vanogona kuda inotaura zvese netsvimbo dzakataurwa izwai baba muruza vakuzakutaura apa zvochakuigiridza hapana zvokuigiridza taurai chokwadi kana muinewo zvenyu baba zvamakaita zvakunoafekta kuti wana ngavazive handiti mukadzi ngaazive mogara pasi mobatsirana kumbonora zvakanaka because mukaramba mukunyeperana muchidii asi maina baba mune zvinhu zvamukuziva mune secret dzakawanda maina baba behavior yenyu maina baba inoratidza kuti mune masecret akasiyana siyana yamunoziva akawanda nenyaya dzekuita saka zvinokunetsa yes pamusoro yetsangamiro ndotaro pababa vangu kuti takavengana kuti kana mwana achizvarwa ndimwamudzidziwa kuti baba kana kuti mama achiri kamwana kadiki but isisi hatakwana nguva iyoyo hatakwana rudo rwababa patakazoti takauzooti kana kuti ndibaba here takakura tichidzidziswa kunzi ndimukomalazi kuti ndichidziva kuti mukomalazi ndiwo baba hatinambobvira takambovati baba upenyu zvababa kuzotanga kuti baba ndamai manje ipapa saka ndosamba kuchaya mukomalazi kwedza kutarama rudo rwedu rwakanyanya kuwanika kumubereki mumwe chete muberekeri watakakura naye kunyanya izvaazvakutaura my point is mainzi ndimukomalazi handii asi mukomalazi achiuya kuti achiuya izwai pamuizwai pane vamwe varume 12 years ari kuhwenera 12 years munoziva kudhara vavaita sei madhara aienda handiti panofunga kuti 2 years dzapana mwana wakura wodzoka kuno wogara 2 weeks dzekuti aite make sure kuti wasiya mai vanenge ubva aenda mai aibara chii aibara mwana kuno baba ari kuhwenera wotaurirwa zvese kuzi baba wadini mai vabara waita sekunzi right baba waronga kuya kuona chii kuya kuona mwana achiya kuona mwana zvadini zvapera ubva aenda handiti paanoti acha mwana yake akanenge dini kakumhanya kakudini kakuda kamwe handiti baba wauya 2 weeks dzake 3 weeks dzake ari kuno
but make sure that yabata basi apa yatobata ati uvaenda saka zvokuti baba auya nhasi mangwana kana kuti chii it's not very important. Saka uruda unanga bere. Mai wamaiti mkomala zani kuwa mai zibaba ndia hapana wataka mwache baba sienza yeye asima yati mkomala zindia zibaba sasa hii ni mkono Zibele basa wana Iwo wangu chimbirechiwa dedzoti mko. Amebasa na wai. Besides basa shama inini wangu anacho iwo ndo kwata nditongozi matetizo Walukwezi. andi unozana umwe mino wangu anozi BM ataona asi wali kwata jazima zeo unozota nyawa BM chakati BM so BM andi ichotofana chi andi ini ndikabuda woza jimano jimano andika iwo unotofura chito zvataura chi nyaya dzavo iko pajimano ndourujamano BM so iwe ndoutosei ndorutopedza pa ndorutotauhwe ipapapo andi wozolinga wanje kuti andi panozi chipano ndindaita nyaya iyo inozi chimano ko BM kuti angu inokozi angu kutozoti angu wanotaura angu ndiana umwe hauwini ndiani asikozvana utotora nyaya kuti hauwini asi nyaya yoita sei nyaya inopera waitoseka waitoroka nyaya dzavo iwo wakati buzu asi alona tosakuti zvekuti ainzi mukomana zao izvo hazvitora basi as long as imeaziani yes kwaariwo ane kana ngari weakness akamunakirwa nemwarari kudarika chii kuno yes it's a weakness inoruma wakawanda yekuti mukadzi mudiki vanoti wandire ikoko wakagara mukadzi mukuru kana ndozvakutora wakawarume Atisingorwira shanje dzamama inorwira shanje dzedu waizvizwa kuti wai aititi tikure tichimudaidzo kuti mukomo izvapsikana akaona ndosati taura kuti uneka mukadambuka wina kuti wamixing zvinhu zvakawanda handiti uherezi wakatarisa nyaya yacho munhu anoda heo kudarika unhuisa but iwewe utori neposition yawakadii yawakatora kudhara saka zvokuti kubatsirika kwako manje kunokwanisa kudii kunokwanisa kunetsa because kune chii une position yakuda because right now unodai urunetsa baba kuti baba dzoserai mari yemunhu yamakadya iyi yechitu kune imwe futi yamakadya yechingani yechitu wada kudya futi yechingani yechitatu andika kuona saka ndozvatokutaura kuti iwewe ndione dambudziko but then dambudziko rako hatisorovheki kana ukasaita good books nechii nemunhu wacho ada kusorovhera chii dambudziko rako andika ini ndikuti iwewe zvipe position yako yeumwana andika wopa weposition yake yes ni mkomalazi asi mupe mkomalazi position yake yani ya baba akaona kuti then mupe maproblems ake anofana kusolva sababa wako anditi akusorovhere chii kana akambotarisa izvozvo handiti izvo chatoda kuti kubatsire kuti mukomalazi akubatsire aiti agadzire maproblems ako ndosaka mwana tauya kuti kubatsirei uri zvabamba kuti nyaya iri kunetsa musikana wadzigadzisire but tatoita identify nyaya number 1 ndekuti uyu musikana uyu mune mari yemunhu wamakadya yerova asi anobvira azoenda kumusha kwacho muhamaenda kuno munorodza futi kumwe right pamakakwira muchikuwa
naimkomalaza muchikwira muchikuwa muchiti mwana arohwa makambuirwa muchiti mwana arohwa pesingati Papa pechipiri apa. makataura iri kuchikuwa Uko andinazotaura. ndakambona meaning kuti mukabve kutanga bhuza hamuna bhupuro hamuna chii ende soko rakatouya kuzi wakambodzoka ati uri kuuya anditi ndosaka ndakutaura kuti mukomana nemusikana wake wanga in love anditi asi pane kamwe kagroup kakazobva nekuseri kabva kataura kuti you not accept kushamura unonzwa mukomana wabva ashaya simba because wamafana kuti asipe head wedding yake nekutambira murora wati izvo hatitambiri so isusu kuti wai vanhu vakati hatiiti munhu haaiti ndopati mubvunzo wedu kuti sei vanhu ava vakati haaiti bavo iye abvisirwa because vanhu vangai kutambira mari kuya kofugama vachiita zvese matekenya ndebvu tikutsvaga tokuhira tikuita sei wakamboenda murestaurant wobva wasvika murestaurant ndobva yazi minyu kadhinoraza mabhuku anditi wapedza wabva wadaidzira yes andoda maribs anditi nemachips nei nevegetable salad zvova zvaenda kopripewa anditi titesa titi wabhadhara anditi maribs aya auya nevegetable chii salad wobva kuti no chikafu chimbomira hechi kuunda unozwa chikafu chitaisei chimbomira hechi kuunda chii chikafu anditi iwe wobva wotosumuka wobva wotoenda wotobuda dhoko kutoenda awakabata chii chikafu wasara nechikafu aunoitei nechikafu wanotengesera the next customer kana kuti vanorasa mubhini kana chashaya munhu ari kuchioda kana kutoti mawekazi aripo nyaya uyu paanodzoka achiti ndakatenga chikafu changu muno basi andina kuzochidya ndakati mirai munoti ndakabhadhara chikafu changu ndo ndati chimbomirai kundipa chikafu ndichadzoka ndadzoka munoti ndikubvunza baba Mukana wakadai siwo yoda wakati zvako saka mukana. Chikafu kuhotera hapana pakambonywa pamenu card kuti if you don't eat your food within 2 hours after order the money paid forfeited. Hapana menu card rakambonyora izvo. Menu card rangoti kana uda chikafu ndicho chiraro asi achina kutaura mode of payment kuti ubhadhara nei kana achina kutaura chakangoti iwewe ukatosvika kuna cashier utokubvunza kuti uri kubhadhara ichi baba USO swipe asi hambokubvunzi time yekuti muda kuya nawo here kana kuti mangwana makwapambozitataura munhu wabhadhara chikafu chake handisi wobva ati ndichadini ndichadzoka wobva aenda paati ndichadzoka haana kuva specific kuti ndidzoka mangwana kana nhasi manheru kauti after 2 hours wanoti ndichadzoka paanodzoka munoti auda chii mumpa chii zvino kana chikafu chake mama paumwe munhu ndosaka nduta kuti uyu nhasi uyu zvaakuroorwa murume wake akamubhadharira roora akadzoka ndaya kutora mukadzi wangu iye hapana munhurume unoita baba mari makaya no uyandati handisoda mari ndoda mukadzi wangu ini handitoda kudzirwa mari ndoda mukadzi wangu
munoenda kotorera wepodzipo pausi ndosaka ndikutaura kuti makamhanya iwe suppose ngamakapedza nyaya yenyu yemwana uyu asati abva kune murume wekutanga kuenda wechitu ona makapedza nyaya yefirst marriage mwana azopinda marriage number 2 maifananga makatoti mupambo munhu unonetsa uchengetwa abhadharirwa mari munotogara nemunhu abhadharirwa mari modhari yemanzi zvinoita munogara naye unochengeteka sei munhu wemunhu makore akadaro zvamunoita samukuru akaikubhadhira mari inomusira daidzai samukuru mugari nasamukuru pasi samukuru ndatitendana makashaivikowapashaivi mari mugari nawo pasi vanhu nomotaura guys takunetseka takunetseka inyaya yezvakaitika tautiziva kuti mari kana mukasha asiri kuya ari kuya mwana womirari kana mukasha asiri kuya tidzosei because chaakuwanhu vari kushinga mazuva anombuya zvamunozwa zviya zvichizi murume akavhara banga akaloka kana kuti ukadaurara nemukadzi wemunhu akagadzikwa unotobata chinhu chako uda kuti chipinde wapaita ruware wosangana neruware unotozwa urudhumira uda kudai rudombo badziladzi atiti ukabata nemoko chiripo asi ukada kuti uise sekuru pane ruware ukabata nemaoko chiripo asi ukada kuti ukudini sekuru pindai ruware atiti misikazwa yechi one can do anything because murume wekwarika every move uri kuita nemwana wenyungu he is aware uzoona ari kuziva asi zvaari kuita ari kwaari anozviziva ndosaka ndiri go back ende mupire nyaya mwana asati afunga zvekurohwa zvekuchitatu mai chimbosiyanei kana kuti maybe zvinyasoshanda zvakanaka chimboya ibota kawanda muzazimutisa vazimutisa 4 years munotisa munotisa 4 years mai vari ndiri asi munotisa 4 years majeka maja pachijeka chimboya ibota kawanda nditaurirana chandiri kudai nini ndinoda kuti relationship yababa namai idzokere zvakanaka yewana nemaparents iite sei igadzire zvakanaka and please munozwa mai chimbobvisai hasha munoziva mai zvamauya munoziva ere mai zvamuza zvamakuitirai zvamusaitira uya munoziva kana muri kuona zvandikuita zvamakuita izvozvi zvamusi kuitira uya mukuitira wana ndo makuti itai kuti mwana upenyu hwake ujeke itai kuti uyu kuti upenyu hwake uite ujeke vakandidzinga mama wangu aripo ambuya tatiendai mugare pasi newana ripai chii baba kumuchaira kumabereki anzi baba ripai mai zvaakati auda uri panapa ripai zvinhu kuna mai vati mumba muite chii muite uta murikuzwa ere mai murikuzwa ere mbuya musambochibobvisai hasha dzese mbuya bvisai fungai wana fungai funga kwenyu murimbofungei makarara imini murimbofungei mwana ndosaka ndokutaura uyu une bheg girlfriend ere unozwa mweya wosvipa kwana mukadzi asi mweya wekurora ndousina asi chakambotowo first marriage ipwanyike chii kanga ndawane mhuri yake
waitozviziva Waitozviziva. mbana dzinochengeta saka yanga iri choice yako zvakazomonetsa zvakadii asi tiutika zvakatoitika zvakadii zvakaitika tanga life panyowa life iende kumberi asi life chekutanga kuti iende mberi mese ndekuti semhuri chimbogarai pasi mumbobatane mumbowirirane mupa mai chigaro chake mupa baba chigaro chake then rongai zvinhu zvenyu pamwe chete semhuri asi ndiri kutaura kuti iwewe kuti mai nababa wabatana iwe enda pakati pavo iwe musikana endai pakati pamai nani mugare navo pasi ada kuripa uyo ripa uyo achiripa mugadzira zvinhu zvenyu munhu azvadai ngatange chii ngatange panyowa pane imwe nyaya yekuti kumba kwedu isusu kwamukotsagera hakuna kutombobatana zvekuti ivava vana natete vedu isusu nababa munini havatotsikirani pamusha izvozvo vega vakadai so kuti izive kuti tichazosanganiswa togobatana semhuri zvamboita sei handitombozivi kwakaitika incident manje apa yekuti kwakafa mwana wotete wangu wakuru saka kwabvaenda uyu nemunin'ina wangu kwanzi panhamo ipapo vakatorwa sekuti vatorwa nenyaya yekuti kumba havachakwanisi kutsika saka kuti vakakanganisira chii chekuti nesu vana tajoinidzirwa munyaya imomo zvekuti kwababa munini wangu inini handigone kuenda pamba pedu pakati panapa baba munini patoileta asi hatitsitotsikirani mumayadhi zvezvo tikasangana nababa munini wedu tinopotaura tiri kunze one day ndakagara pasi nababa munini wangu ndikati baba munini kose musingauyi kumba kwedu musuno ndatotaura musi otakanetsana nababa ndikanovatsanangurira nyaya kuti anetsana nyaya yekuti baba munini wangu vati mwanangu inini mukoma ndotovatyawa zvekutsika pamba penyu handitokwanisi ndikati wabvunza ndaitorwara ndikati baba munini makanzwa kuti inini ndafa muchauya here panhamo yangu baba munini vakati iwe hauna chawakandikanganisira panhamo ndinowe asi chekutsika pamusha penyu kana kuti vanabereka vako vasike pamusha pangu tiri vapenyu izvozvo zvazviitiki saka inini handiziva kuti tichafamba iyo imwe nyaya manje yemhuri asi hamutangi kogadzirisa iyoyi iyeyu yacho yakapasa imi ndamboti for now endai mogadzirisa iyi tinokupai mwedzi doti muzodzoke panapa munitaura kuti nababa takapedzera takadaita nyaya yekubatsira musikana kuti takaronga zvakati taita zvakati takachena ndikupai mwedzi baba mudzoka papi panapa tuwina tonai then issue yechipiri ndeyevana vababa vana vababa kuyanzadzi dzavo anofanira kutochaja paurororwa ndiwe auzazvidorwa anofanira kutochaja paurutororwa ndiwe usavabvise padhuze musabvise vana ivo padhuze zvakaitika between mai wavo namai wenyu nani hazvinei nemimi iwe chingozoti yanzvadzi dzangu iwe ndona sisi wangu right imi michiitai ndosaka ndikutika kuti chinhu chisimbe ichi imi mwana mukabatana watu hawana kwavanoenda but mukapatsanana futi imimi wana wacho uyu ari ega hapana hakuna kwamukuenda imimi itai meeting iyi daidzanai newana chete discuss your issues wana chete then muzodaidza awa imimi mapedza nyaya dzenyu wana unororwa mai wana wenyu mbe unozwa wana wenyu murume wenyu wana wenyu ngavauye kubva kwababa wavo worodzwa nehanzvadzi dzavo muruzwa mai ndotwa gadzirisai chii zvekuti uyakakuba baba ndomwe chete paanozi hapo munoona wana uya pamwe mutoziya 3 pamukwata wangu wa4 watori kufusi paachafa ndipo muchawaona ende pawachauya wese wanenge wani entitled kune estate yake yaanenge asiya semabeneficiary saka zvitori nanogara makaziwana pane kuti muzoti musi wacho muzoda kuti uyu futi uyu uriwandizva ndandikumfakosi uyu wanga uripi handandikambuzuma uyu wanga uripi uyu wanga unozi kuitungisa kukei baba uya kutoona saving money sinema yake sinema yake munozodii wamutozoewa gare pasi ronganai muwirirane mhuri yenyu zvakanaka handi
musashungurudze chi maboko izvo pana kutorwa kuti maenda kugara pasina maboko mamataura nyaya dziri naye mupawo something chekuratidza kuti you are sorry yemurowa nekuita sei zvisiri zvamaraita and baba Yes. behave like your father handiti ine mugare pasi nevana handi magare pasi nevana izwa matambudzo eshe vana mubatsire vana kuti zvinofamba zvakadii asi nyaya yekutanga endai mugare pasi izvo zvimakadai modaidza mhuri ipavakarohwa vakapatira mari kwasina munzwe kuti zvakamira sei kana zvichiita mudzosere chii mari dzavo kana muzwe position yavo chaichaikuti kudii uyu asati azvitsvagira wakamuona uyu mwana wakaita sei ngasununguke izvo zvakasununguka anokwanisa akarara nomurume umwe asi achirara nemurume anozvibvunza kuti asi ndiri mukadzi wemunhu zvinoita manje nhumbu manje baba nhumbu kana pfungwa dzako dzisina kugadzisikana kana ukaita so desperate kuda nhumbu haibati because mune muita zvinhu zvisi zvera zvikurasha but kana makazororera ndikuti pfungwa dzemwana kaita sei ngadzizorore ngadzidzikame zvinhu zvake zvitange kuita chii normal munongona zvisi zvichitanga kudii zvichinotanga kuendeka zviviri asi garai pasi mhuri samai nababa nevana mudii batsira uyu ndibaba wenyu wakomana uyu mudzimai wako baba aundanamai nhasi uno dai zvaita mbuya masikaumba mangwana maindifonera maindifonera tashupa zvitalana yedu ndonasiya ndotalana yedu isu chatofanira tinofanira kugara kwakanaka kuichi ndozviri very important hatingodi zvokuti it's not right ishe mukumaraziva nehasha ndakazvidzwa zvichikwadi kuti kune hanjati dzangu dzirikuokwadara kwenani todziziva vona vangu dzandakavhani madhezi apama wavo bhozi ndakasenga kunhamo but mukomarazi manje munavo dzehasha tikada kuti tarinawo zvakanaka havakwanisi tetoti havatinyatsikwanisa isu zvatavita takatototi pamwe isu zvatavita komarazi hasha akamuzvazitora azamutani kuti saisuti kuti pamwe pacho kana pamuri kuona kuti zvataura nababa zikurava kabetua tokubatsira isu tokudaidza mumarazi toita meeting tesiti pamwe chete tobatsira zviro zvatuka nguva iyoyo yekubatsira kuti zvinhu zvinake zvifambe zvakanaka tinayo nguva yatinayo tokasa kutoita imi michete nhasi zuva rese imi michete kusvika zvinhu zvadii zvanaka tinayo nguva iyo ndosaka tiri panapa hatisi panapa kakutsvaga mari yekuti toda kuti panapa taita hatiita makesi makani akomana 20 here adaitaita 30 hatiite 40 kuti tiite mari no isusu ikenheve kana 2 makesi wamwe wasara mwoyo wamangwana tichingodaro because chatinoda chakakosha kuti wabva panapa wabatsirika here ndozviri important wabatsirika here ndozviri important ndozviri taita mari ndosaka ndataura chimwe chiendai mugare pasi handiti magara pasi mukaona kuti pamwe patokucha sei pane pari kunetsa hapani dare ipapo mambo pane pakati patosvika sei patenge tisikunyasa kuita zvinhu zvedu zviite zvakanaka todaidzana toita togara pasi bambolaza nechikomalazi toirana asi chandinoda chekuti mwana baba ndibaba mai ndimai handizvo ndo chinonzi family tinzi family ina baba namai nevazukuru ndiyo family saka ngatigadzise zvinokudii mukadzisika tobatsirana zvine zvichinetsa varegedza kutukanawo pamberi pevaroora nezvekudama bozi vanopopotedzana pamberi pevaroora wangu akazobereka mwana mugadheni watukirana kuti matomatisi anga achidya wakatukira nezvo ndosaka ndataura handiti andokamona nditaura kuti ndikuti chii izvozvo wakutukana varongani watutuwanisika imi basa renyu mandiri chii handiti hamutori chii saidzi yekuti nekuti uyatukwa saka takusapotatukwa imi chiwatorai temperature dzadini dzadzikira nditi
imimi mwamatura kugara maina makuita se munozodi but imimi mukatora chii mukatora side manje alikorikona nyaya inobva inodii inobva ichitokura manje mukatora side nyaya inobva yakura but yes I know kuti mai hausi tete wewe hausi tete wekwamukonzanjirapo ndakambozvizamawo kuti kuvatsuro ukandazipa haumbonditsura mabhozi hausi tete wekwamukonzanjira uri mwana nana baba uri mwana zvamutaura zvekuti nepakati mutsiurane navo ndatotaura mukomalaza atopedza mukomalaza akanyanya kukura naamai no problem izvozvo izvozvo tikona kuti basa renyu we want to protect your mother as much as possible but kuti izvozvo ndo zvino zvikukonzeresa chii ndi baba wenyu he also he needs that love akozanzwa he also needs that love yamukupa mai iyo ari kuidawo baba uyu ari kuidawo love yo yekuti ndino wangu wana ari kuidawo love yo It's okay. This is the interaction I looked on. Yekuti muri kumba chaizvo mudhara chimbotaura kuti mudhara une birthday rako mudhara nokuti tikumbokuitira aiwazvo imukomalaza mune birthday tambokuitira birthday mudhara laza uri kuzvidaka mudhara laza birthday rako izvayasikana mataura mudhara laza mirai mukomalaza taura kuti makatoikirwa akaitwa birthday inini zero zvamunofunga imuta zvina basa zvinoita kuti munhu aite emotional and can you imagine right musi webirthday ramai makamudaidze aiwa ndiyanga achitosadharara aripo akakura asi kufunga kwenyu zvakarosadharara aripo pfungwa dzake dzazi kuti chii aibozvibvunza kuti koini saka andikawa so it's okay ndararasa mukomalaza apa tisati tachata wakayanga chati neweba ipo majeeshe chizwaimbuya ini ndinomuperekezi mauya ini ndinomuperekezi achichenda ichi chandinya kudaidei izvo zvizvo kutiseka kudaikuta mabwere together muri mumba talk about the past andisika asi basira to build the present. That's what we want. Build the present. The present. Mushiplan mese for the future. It's very important. Yes, talk about the past. It's important. And then he is the head of the family. There's no way utika zviramba izvi. And situngu mupechi chikara cha baba muri yenyu. Yes. Muri yenyu hashi. Ndikangoti pasiche ngudzi zvatunaka ishi. Pamwe pacho mukomalaza. Pamwe pacho hasha. Yes. Murudo adziti. Ndizvo. Azvienderani. Parudo nehasha adzienderani. Kazi mamuka sei baba ka? Woti ndamuka. Mangwana haiti sei? Anoita futi mamuka sei baba? Mangwana third day anopfuura. Haatobomboresi. Kamumhoresa hatodaire kana kumumhoresa hatochapa. Kana mubata mubedroom andi mukadzi akasatadza kuramba kuenda mubedroom. Kutorwadziwa nekuenda kubedroom kurara kubedroom. Kurwadziwa mukadzi kuenda kubedroom. Ishe yekuti wasvika pamwe autorova ngonono. Yes. Andisi mukadzi wofunga izvo ndasvika rova ngonono nhasi mangwana titangira mangwana reganimhanyi mangwana ingopedza kutogeza mapureti mangwana kubva kusira skadhi patebho iwe uripedza skadhi iyo watokubedroom wadi warara akumirira iwe obva wasvika futi same style ngonono pa munhu anotanga kukuta chimunhu ichi andizvo haisiri maira mudhara yekuti kune mukadzi wako neeji yenyu andizvo haisiri ire kutarisa kuno aiwa munhu anotarisa ega munhu anotarisa ega because magetsi acho anenge arikudii but magetsi kana anofamba zvakanaka ndipo unozwa iwe kutarisa kuno
wakunditarisa kudogoti unodaisira kuti wakunonditsikira pano undikwadza mani ukaona munhu akuti urikukwadza mani muri pakati pekuita rudo munotokundikwadza mani saka nditi mukomana zaitai sei onai maziso itai maziso ekuona izvi kuti mai apa ndingi ndarasika apa mai oita kuti maziso ekuega hapana hakuna kwamugwenda imimi itai meeting iyi daidzanai newana chete discuss your issues wana chete then muzodaidza awa imimi mapedza nyaya dzenyu wana unotorwa mai wana wenyu wana wenyu wemurume wenyu wana wenyu ngavauye kubva kwababa wavo worodzwa nehanzvadzi dzavo murizoona inotwa kadzisai chii zvekuti uyakauya baba ndomwe chete paanozi hapo munoona wana uya pamwe mutoziya 3 pamwe pato vamwe 4 watori kufusi paachafa ndipo muchawaona ende pawachauya wese wanenge wani entitled kune estate yake yaanenge asiya semabeneficiary saka zvitori nanogara makazivana pane kuti muzoti musi wacho muzoda kuti uyu futi uyu uriwandiya ndandikumfakosi uyu anga uripi ndandikamuzuma uyu anga uripi uyu anga unozi kuti kuchitungisa kukei ababa uya kutoona saving money sinema yake sve sinema yake sve sinema yake sve munozodii wamutozoyewa garai pasi ronganai muwirirane mhuri yenyu zvakanaka handi musashunguridze chii mababa izvo panda kutaurwa kuti maenda kugara pasi nababa mamataura nyaya dziri naye mupawo something chekuratidza kuti you are sorry yemurowa nekuita sei zvisiri zvamaraita handi baba like your father handiti ende mugare pasi nevana handi magare pasi nevana izwa matambudzo eshe evana mubatsire vana kuti zvofamba zvakadii asi nyaya yekutanga endai mugare pasi izvozvi makadai modaidza mhuri ikwakakarohwa kwakabatira mari kwasina munzwe kuti zvakamira sei kana zvichiita mudzosere chii mari dzavo kana muzwe position yavo chaichakuti kudii uyu asati azvitsvakira wakamuona uyu mwana anogaita sei ngasununguke izvo zvanasununguka anokwanisa akarara nomurume umwe asi achirara nemurume anozvibvunza kuti asi ndiri mukadzi wemunhu zvinoita manje nhumbu manje baba nhumbu kana pfungwa dzako dzisinogadzisika kana ukaita so desperate kuda nhumbu haibati because mune muita zvinhu zvisizvera zvikurasha but kana makazororera nduti pfungwa dzemwana dzacho sei ngadzizorore ngadzidzikame zvinhu zvake zvitange kuita chii normal munogona zvisi zvichitanga kudii zvichinotanga kuenda zviviri asi garai pasi semhuri samai nababa newana mudii kubatsira uyu ndibaba wedu makomana uyu ndidzimai wangu baba aundanamai nhasi uno dai zvaita mbuya masikaumba mangwana maindifonera maindifonera kuti ashupa zvitalana yedu ndonasiya ndokutalana yedu isu chatofanira tinofanira kugara kwakanaka kuchi ndozviri very important hatingoti zvokuti it's not right ishe mukumarazivane hasha ndakazvinzwa zvichikwadi kuti kune hanja dzangu dzekokwarara kwenani todziziva vona vangu dzandakavhani matesi afama wavo bhozi ndakasenza kunhamo but mukomarazi manje ninawo dzehasha tikada kuti tarinawo zvakanaka avakwanisi tetoti havatinyatsikwanisa isu zvataakuita ndakatototi pamwe isu zvataakuita hasha anamuzvazotora azamutani kuti saisi tiri kuti pamwe pacho kana
Pamuri kuona kuti ndota na baba zvikura. Kabetwa. Tokubatsira ichi. Tokudaidza mumaza toita meeting tese tiri pamwe chete. Tokubatsira. Zviro zvatiri. Nguva iyoyo kubatsira kuti zvinhu zvinake. Zvifambe zvakanaka. Tinayo. Nguva yatinayo tokasa kutoita imi michete nhasi zuva rese imi michete kusvika zvinhu zvadii zvanaka. Tinayo nguva iyoyo. Ndosaka tiri panapa. Hatisi panapa kutsvaga mari. Yekuti tinoti panapa taita hatiita makesi makani. Akomana 20 here. Ataita 30. Hatiite 40 kuti tiite mari. No. Isusu we can have kana 2 makesi. Wamwe wasara moyo wamangwana. Tichingodaro. Because chatinoda chakakosha kuti wabva panapa wabatsirika here. Ndozviri important. Wabatsirika here. Ndozviri important. Ndozviri kutaita mari. Ndosaka ndataura chiendai mugare pasi handiti. Magara pasi mukaona kuti pamwe pari kucha sei pane pari kunetsa hapana dare ipapo mambo pane pakati patosvika sei patinenge tichinyasa kuita zvinhu zvedu zviite zvakanaka todaidzana toita togara pasi mambolaza nechimukomalazi toita asi chandinoda chekuti mwana baba ndibaba mai ndimai handi ndo chinonzi family tinzi family ina baba namai newana nevazukuru ndiyo family saka ngatigadzise zvinokudii ukadzisika tobatsirana zvimwe zvichinetsa varegedza kutukanawo pamberi pevaroora nezvekudama bozi vanopopotedzana pamberi pevaroora wangu akazobereka mwana mugadheni watukirana kuti matomatisi anga achidya wakatukirana ndosakataura handiti andokamona nditaura kuti ndikuti chii izvozvo wakutukana varongani warituwanisika imi basa renyu mandiri chii handiti hamutori chii saidzi yekuti nekuti yatukwa saka takusambotatukwa imi chiwatorai temperature dzadini dzadzikira riti imi muwamawatora kugara maina makuita sei munozvodi but imi mukatora chii mukatora side manje aikorokota nyaya inobva inodii inobva ichitokura manje mukatora side chete nyaya inobva ikura but yes I know kuti mai hausi tete wewe hausi tete wekwamukotsa njirawo ndakambozvizamawo kuva tsuro ukandazipa haumbonditsura mabhozi hausi tete wekwamukotsa njira uri mwana nana baba uri mwana zvamutaura zvekuti nepakati mutsiurane nawo natotaura mukomalaza atopedza mukomalaza akanyanya kukura naamai izvozvo tikuona kuti basa renyimi ndozi want to protect your mother as much as possible but kuti izvozvo ndo zvino zvikukonzeresa chii ti baba wenyu he also he needs that love akauzanutwa he also needs that love yamukupa mai iyo ari kuidawo baba uyu ari kuidawo love yo yekuti ndino wangu wana ari kuidawo love yo It's okay. This is the interaction I took down. Yekuti muri kumba chaizvo mudhara chimbotaura kuti mudhara une birthday rako mudhara ndokuti tikumbokuitira aiwazvo ini komalaza mune birthday tambokuitira birthday mudhara lasa uri kuzvidaka mudhara birthday rako mataura mudhara lasa mira komalaza taura kuti wakatokirwa akaitwa birthday inini zero it's those simple things. Zvamunofunga imuta zvabasa. Muzanzwa? Zvamunofunga imuta zvina basa. Zvinoita kuti munhu aite emotional. And can you imagine, all right? Muswe birthday ramai makamudaidze. aiwa ndiyanga achitosadharara aripo Akakura. Asi kufunga kwenyu zvakarosadharara aripo. Pfungwa dzake dzazi kuti chii? Aibozvibvunza kuti ko inini. saka kazvifarira Angawa. So it's okay. Ndararasa. Mukomalaza. apa tisati tachata wakaenda chati neweba makunochata ipo majeishe kadai twachata Chizwa embuya. Ini ndinomuperekezi. mauya Ini ndinomuperekezi. Achienda ichi chamini yakaidei. Izvo zvizvo kuti
kuseka kuti mabwere together murumumba talk about the past andika asi basira to build the present. That's what we want. Build the present. The present. Mushiplan mese for the future. It's very important. Yes, talk about the past. It's important. And then he is the head of the family. There's no way to get happen. And baba yes. Yes. Murudo adziti. Dzirozo. Azvienderani. Parudo nehasha dzenderani. Kazi mamuka sei babaka kuti ndamuka. Mangwana haiti sei. Anoita kuti mamuka sei babaka. Mangwana third day anopfura. Haatobomboresi. Ngamumhoresa hatodairi kana kumhoresa hatochapa. Kana mubata mubedroom. Mukadzi akasatadza kuramba kuda mubedroom. Kurwadziwa nekuenda kubedroom kurara kubedroom. Kurwadziwa mukadzi kuenda kubedroom. Ishe kuti wasvika pamautorwa ngonono. Yes. Andisi. Mukadzi wofumwa ndasvika rwa ngonono nhasi. Mangwana nditangira. Mangwana regani mai. Mangwana ingopedza kutogeza maplate mangwana kubva kusira skadi patable. Iwe uripedza skadi iyo wato kubedroom wadi warara akumirira. Yes. Iwe wasvika futi same style. Ngonono pa. Munhu anotanga kukuta chimunhu ichi. Andisi. Haisiri baira mudhara yekuti kune mukadzi wako neage yenyu. Andisi. Haisiri ire kutarisa kuno. Tarisa kuno. Aiwa. Munhu anotarisa ega. Munhu anotarisa ega because magetsi acho anenge arikudini. But magetsi kana kufamba zvakanaka ndipo unozwa iwe kutarisa kuno. Wakunditarisa kuno kuti unodaitsira kuti wakunonditsikira kana kundikwadza mani. Ukaona munhu akuti urikundikwadza mani. Muri pakati pekuti arudo. It's something surprising. Yes, because kaka. Ukaida nekuiziva zvoda inonakidza. Sitati kungobva pana kuti taingokisa bedzi roti mangona yemukoma zake. Apo madama itatu pane pamanisunungura ine andizve saka manisunungura kuna kuti ndandina andika saka ropa izvo zvega rakuchipapa ni system kana kuropa It's okay. Like this isn't that one. Hatukasi kuya kuseka in public today. Asikumba titaza udi. You see, I'm gonna my problem. Look at no guys. Kuseka akutengeswa. Anditi akutengeswa. Mungosika muri pamba. Mungosika mungotrade guys ashango kuya kuno gade. Izvo muta kuti makaita my birthday but he was there. And I should tell you
That's the type of things what we do. Do you know it's family? Upon them to guys, Jesus said, Jesus actually quite sick and to pass one. What is it? Them to actually quite sick. And to pass one. Look for someone who knows what another say. And was going to come in as you pass like at least 10 off. No. And right, so I'm going to much more material as a court here immediately. Right, Andy, thank you.